Izvi zvaishura kusvirwa kwangu chete, kurota ndichisvisvina machende. Wanike fume mangwana handina munhu. Beche rangu rakamuka richigwinha, raita kuvhita, kuita kunge hameno zvazvo. Ko iwo masiriri handichataura zvangu. Ndakafunga kuti ndodii pano, pamba pedu pakanga pane rimwewo bhachura asi mukadzi wake akanga achigara hake kumusha. Veduwe ndakapfeka kasiketi kangu kano kanogumira pakakatangira ndokutora cheya yangu nebhuku rangu ndokunogara zvangu padhuze nababa ava. Musi wairatidza kuti waiswerawo pamba nekuti waitonwawo doro kwakusina kubasa kwaiendwa. Ndakapfekawo kajistrini kangu mukati aiwa kadinji ndopamusha paro guys rinonakirira richiwedza futi. Unoita kunge uchatokumbira kuti urisevese sadza. Zvisinei ndakagara zvangu ndokutarisa baba ava ndichigaya zano. Ndakaona baba vangu okanda ziso kwandakanga ndiri. Murume mukuru ndakaona mhungu yakufutunusa bhurugwa rawakanga wakapfeka. Panguva iyi ndakaziva kuti zvangu zvaita. Weduwe handina kutora kunonoka kufunga zvekare. Ndobva ndati ah asi bamukuru mukati munomboitawo zvemagirlfriend here imi kana kuti makutofunga kuenda futi kumasmall house mukadzi wenyu zvaasipo kudai. Zvikanzi mainini inini handiti zvemasmall house kana muchifungidzira kuti ndiri kunyeba ifoni yangu chesai. Ndakabva ndatotora kafoni kawo kaikai ndobva ndati ah foni yandichatokudzosera ndakutoda kutoishandisa ndokumhanya mumba kwandakanoita ndichinosvikonobvisa bhurugwa nekasiketi kandanga ndakapfeka netopu nebra ndobva ndazvambarara zvangu pamubhedha. Ndakatongozongodeedzera kuti bamukuru manga muchinyepa ndazowana chikomba mufoni menyu. Shasha yakavhunduka ndokuya kwandakanga ndiri mumba muya ndokusvikononoka ndokuti pindai. Ah guys ndakanga ndatononokerwa nekuti wandisvire ini musi uyu. Bamukuru vaye vakazongopinda havo mumba ndokuona mashura nezviratidzo. Ndopawakatanga kunyara nyara zvikanzi aa mainini ko chiiko ichi ndikati zvamuri kutoona ndizvozvo. Inini chandatokudedzerai mumba muno muri kuda kutosvirwa ini. Ndagarisa munenge muchiita basa rekusvirana nemukadzi wenyu muchindivhairira zvino ini ndiri kutodawo zvamaiita nemukadzi wenyu. Veduwe baba hawana kutora nguva ndakangoona wakuvhura zipi nebhatani retrouse ravo ndokubuditsa rino zigreen mhamba rakanga rakasvibirira kuti dzvaa. Guys kune varume wakatakura kunze uko. Murume iyeye ane mboro guys. Inini ndinonyatsonzwa kuda mboro inonyatsosvika kumwoyo chaiko. Kuchitaka chaiko zvekuti ndinoita kunge ndichabuditsa chiri chitaka. Ndakwizwa nemboro. Ndinoda mboro guys kwete zvekutamba. Ndakakweshwa nababa ava nekumashure. Ndakabatiswa madziro ndichirohwa fongo iya iya guys. Murume mukuru aita kupomba achiita kubowa. Murume anochema iyeye. Guys ndakasvirwa handidi kukunyeperai 30 minutes murume akandipomba chete. Akandiisa pakona ndichiita kunonzi kubatwa beche iri richisvisvinwa mazamu achiyamwa. Musi uyu ndakaenjoya weduwe. Ndiri kungozvifunga ndichiimajina kuti bamukuru vachauya futi rinhiko kuzondisvira apa mukadzi wacho akadzoka. Mukadzi wacho adzoka zvakunetsa manje kuti tonyatsoita time ipi futi nabamukuru ava nekuti hayi bamukuru ava ndikutowanzwira shuga. Kana kun'anga chako ndingatowaendere zvangu nekuti ndakutonzwa kutowada iwo chete. Dai watorambana nemukadzi wawo ndasara inini chete nekuti I'm ready kutoti ndiwatore waiti murume wangu nekuti baba ivavo handidi kukunyeperai wakandisvira zvekuti ndakanyatsonzwa kunakirwa muupenyu hwangu handisa ndakambosangana nevarume vanosvira semasviriro iyayo wedu weka ndikunyatsofunga pese pane ndiri ndinotonyatsonzwa kuda iwo chete hakusisina mumwe munhu wandichada mukadzi wacho ndanzwa kubva ndatomuvenga handitombode kana kumuona padhuze pangu.